Munhu wandibaya uko. Kati kumundere. Cheers. Nyama. Kule nenda wewe nyama ya garai. Kwani kwa mzukuri yangu ile ima. Ya ile si. Yangu Nyama ile. karasel kwa gon. Wangari mukati mesere ngwenya kundomima nekuti anambora kwakutozoka nemazivu wakazara Nyama ni nyama ngerimo. nyama chaiye Nyama nyama inoryiwa nevanhu chaiye isu mamuviga nyama mujombo kai Kwani kwa ya chavangu. saka munda nyama yebvipi nyama yebvipi Kwani. ndosikambiwa zvakati munokaremi Kwani kwa. saka nyama inogopinda mujombo sei Munhu anorima anongoonekwa nezvakawanda. zvikukuwanda zvokuti kuti Iyo mavhuya. Iyo mavhuya unoti angu garama. asi iwe dhaipa ndanga ndichikuti yekerewe tanhamboro watanha munyovhi kuti zvidi woisire munyovhi Munyovhi wakanaka ndo wandotonyanya kudai. usanganisi unogosanganiswa sei Wakanaka. noti utodzora munyovhi wangu wangu watitozotungira zvakanaka munyovhi wangu Wapisa. wapisa taura ini Wapisa. Ko chimbondipa zvetu ora ndimbosvika bandara. tokuenda pandari sei nhasi Chipi. Chipi nyazotendeka kuti ichi. Ichi ndo jandonyatsokuona. Aidzo sainzi unodzida. ana aida kuita dokta Ere doctor. sasekuwashi Sekuru wacho enda doctor kupi? yes Aiti doctor. kuda ndima Wati chipiwe unoyanzotendeka? Ichi chachinetse senze. Mito. Zotoita. Maitaura nyaya dzekusondozoro kaimi. Right. Ngatichita tigadzirire na kusondo. inoda kusondemi Masi sabata kondi kutokana mabhuku chimboziya. Masi sabata. Toya tichizviita tava kuchechi. Zotoita ngatiende kusondo. Tofora wanafana kuta chinda kusondo kunaka. Saka ini ndotondochi. unoona chinje kaizozvi Handi kusondo. makazangenda kusondo chindemi Izozvi. moto ndiyere miseni Handi kusondo. Asi kunoda zvemari yakuzokanda. ndinongoti okupaenda musondo macho Musondo. ndokupaenda musondo handikupi mari kuti omumaoko odhopaenda musondo Asi ndini ndonokanda. asi amusondo Aiwa, ini ndindokanda. Aiwa, Uchita ndinokanda ndisise. Uchita ndisise. Uchita ndositsa. Ndokanda. Ngatichigadzira tende. Achigadzira. chitende chakusha kupukuta maika edu tasvika paekera pasondo chiripiko iwe dhaiwe chitende changu chaindepiko inosaka topukuta nemakumba acho nipapa nami sekuru noshi hamusati mapedza here tononoka uko tosvika vhata vasvika misa yatopera votosvika misa yapera Uchambosudura. zvaita Zvangu zvakare ziya. Zvangu vakachenesa vanonondiona. Wachibata bhuku. nhasi kufata vachiuya kudai Handikodewa mabhuku here. kule makutogara kule kuverengeri Wachizve. bhuku renanchiverenga panapa Harisororikwa. kule maunyanya urashika semi raisirozve Ya. Ko todi. Hatisati yasimuka zvemombo chidhora chekuzokanda. ire kukanda musondo ndokupai mukande kwete kuvhunira mumbudu yanguwo Hino mining 20 point mining izvo vanenge variko kuchechi. yani Mai vepamira. mai ani Mai Firomis vepamira. saka vanodi Ndine dhora rawozi. izvo mozopedzerana ndaivapo here vemakatorana namadhiracho Ndongopfuura zvecho apa. ndokupai kukanda musondo Asi zvekuzokanda musondo one chikore chivanhu zvozobuda here. ipapa Isati asumuka.
Enda. Asi mukaiti ndi. Asi bhuku asiro zve. Bhaibheri racho ripo. Gatore Bible. Sike muntu dzai kuti hamuzi kuti bhaibheri ndiri. Angonditi bhuku. Mami, aiwa. Ngozvo mukaita nebhuku reku grade 7 grade 7. Asi rege ndikaita make. Ndatoshata. Chivatorera bhaibheri iwe. Utorera bhaibheri. Mukodzoka musanya mavhura. Ndikaita make regeni. Ndi kasikasi wekuti anzifasa vafata vakabva kwamukaro pa. Vatingaona vaenda. Vakabva kwamukaro. Vaenda. Asi dzakanyatsomecha. Makachena. Neredhi yangu makasvutura. Neregeni dzangu. Vana kutokuona nhasi. Vandakuti vanobva nemamwe masista ikoko kuekera nevamwe futi vanzanga. Vanzi vekwanzanga yamaionenge. Avendo vamwe nhasi unonotora wose. Ndinokuratidza mbuya. Zambuya. Ine ndanzi ndoverenga chidzidzo. Ndi munoverenga chidzidzo? Ndoverenga chidzidzo. Saka munoverenga chidzidzo chinobva kubhebhero vesirani. Deuteronomy. Muri kukwaniwa kuverenga, muri kutoshodedza singamboiti. Saka ndechaudzau sei kuti sekuru vanogona. Muri kukwaniwa kuverenga. Ndakandipokuverengera. Hamtogoyaya ufu. Saka munoda kudzidzira pane here. Vikule mia mutokezi. Rega ndangenda kuverengera. Aiwa. Ndikatiboyengera. No. Tochienda. Kubuda kwaita vanhu mubhaibheri. Ini ndinonomiyo. Iko zvinhu zvine madetails anenge akawanda. Izvi zvinonomiyo. Bona zvinda zviriverenga nhasi. Munombotsanangurira. Inofata vhesi yaverenga iya inozondifungidza munguva yevaIjipita. VaIjipita vachishungurudzwa nevaIsraeri. Vakashungurudzwa. Asi mazoresa zvipaya. Zvogodzakaridza pavakwa ari kana naIsaya. Isaya chinovaka ari kana hanzvadzi yake kuti Bhaibheri makaverenga. Uri kubaka kuwe. Kozoti pakazourawa David naGoliath. Goliath waivawo zveyo. David kudai. Maparangarira. Asi imazokoniwa kuverenga vhesi pamberi pafata sei. Ndagona. Makoniwa. Ndagona. Makoniwa. Asi zvainonzi chi? Unoiziva here muzukuru? Nyaya yaDavid naGoliath unoiziva? Kudai David pasi Goliath pamusoro. Unoiziva? Nesimba ranga rina Isaya achibata shumba mubhaibheri achidziuraya kudai. Ure Bhaibheri muzukuru. Unoona Bhaibheri iri kai? Deuteronomy. Bhuku yaDeuteronomy ya. Ndo paibuda vanhu. Paibuda vana veIjipti. Handitika? Vana veIjipti. Vachibva kuIsraeri vachinda kuIjipti. Zviri mubhuku raDeuteronomy. Madisciples ose ari 23. Ari 23. Ndo pakabva timu yebhora. Panyaya dzekuti madisciples anga ari 23. Mukati mebhebheri makabuda timu yebhora. Ndo pakabva timu yebhora 23. Mambo Jesu achifamba navarata vari 23 Bhaibheri. Saka hino yakazonyanya kutibata. Matthew. Verenga iwewe not Matthew. Verenga kuna John. John 28. Ndo pazvinowanika. John 28. John 28. Sasa kabama. Ndo pazvinowanikwa zvichiitika. Bhaibheri takamboredzidza afana aiparedza. Chitsanangura itiwe John. Inini nyandonyanya kuzoda inini ndiaDeuteronomy. Nekuti ndi John one. Handizoso iJohn ndeimwe yacho. iJohn zvei ndo unzi wairya hove isingaiti. Jona hanzi waimedza hove dzakawanda mubhaibheri. Kudai kwese kwaenda inomedza hove achingodero. Bhaibheri mazuona kana kufata tozoona kuti vanogona kuverenga. Aiwa fata vasafata vapererwa.
zvatabva zvakanaka masuta here madzidiko mamwa here zvatabva zvakanaka wani fati atoona kuti ndingamutorera chinzvimbo kakati chindipa ndiverengei amaresva paya kwaniko ini bhaibheri ndorigoni motorera izvo zvamusingagoni kana musingagoni mungoita kuti hatigoni ndorigonesa kunyi kuda kunzi munoverengeri kana kuda regai ndikutsanangurire asiwo inonzi ya asi zvemai vaya hatina kuzova pachikwereti chavo asi makanda here paya ndakune muchikanda wani ndakanda asi ndazokanda zvavo vasingaoni ndakuti asi ndisina mari zvepaya chedeno iro bhaibheri rinotaura kuti ipai ndo pandakadzidza nyaya dzekupa idzodzo asi ivo havadi kundiregera chikwereti ndakambozama kutsanangura nyaya dzekupa asi chiimiwo saka fati vaparidza nyaya dzekupa nenyaya dzekupa idzi chidipaiwo dhora kuratidza kuti mabata shoko hatingangoti chikapu chemvura hatingangoti asi muzukuru wangoti uchandipa chenji wakazoiti ndipotsvaka zvidoro apa amadzokera futi kwatarisiako ndoida ndakadai ndaona nasekurubaika vari kwekukoko nasekuruba make vangu vari kose pamunotomwa navo vanokupai havangambokunyimi ivo vanonyimawo bama kana makambovanyima kana mukanyima makambonyima zvikira mvura iri raiva pano asiwo ndakaaina mukono Pussy, my humby. ndoinonzi glaciu inopenya hauitengiyo iyi muzukuru wasadzidza nesimba Yeah, it puts. You don't hear that. saka regai tiite inonzi kusati kwavira timbosvika timbonoti avasvikaendaini munoti gudya gudya asi panodiwa zvimari ndamupa nechikwereti kune chimwe chikwereti ndiwa ndochibhadhara havazopfumi ko mukavafonera kuti vandipe foni yapera moto komuzukuru ungashewa kana rimwe kana dhora maiti ikwari zvikangofanana nazo Ungambomira. wawa zvimwe zvetingamira muzukuru ke tinopika isu asi mbuya vanoziva here kuti zvinganisa izvo azoti zvinganisa katora chimwe kuisasa njoro katora chimwe Kulene nawe. nokoti chakanongwa nedhora iwe tati simuke tinogekera togadzawekera ngitini muriwo manhizvo asi vaparidza yandibata nyaya yekupa vanhu kusazongwe ndipawo zvavo zvimari zvishoma asi vanga vaparidza zvavo